mazi maoko basa atingazivi kuti ari kubva nekwake. Pfuma ari kuti tinayo sitereki asi tiri kutya kuroora kare. Dare rapinda kukwasha rapinda dare rakaungana kwako. Mwana wendo wenyu rwari zvapera enda pakati. Kukwasha tezvara vanoda pfuma yavo nyara irikuwa padii kana wauya nayo nhasi. Handina kugadzirira zvinhu zvakandiomera handina nechandinadiro. Simira wakadaro vabereki vako nawe namukoma varipo. Mukoma ndovatotoda ndovachikutemwa dzinoao mukoma gawe ndawe mukoma mukoma gawe baba uyai kwacha mukwacha aiwa mpunga igareva be shama yenyu musoro wachenera nawo avoa nhau iri pano ndeyekuti Tezvara akakwira dare kuti ndiri kuda pfuma yako. Zvino mwana ataura kuti zviripo zvaakabvudzwa zvokuti ndingaroore kaviri. Zvino ofisi yaakapinda iyo ofisi hombe inorema haisiriyo, ndo yatataura vanhu vaviri ava vanoti mwana ndowawo vese. Right, pfuma iri kudiwa naTezvara. Zvino iye mwana wenyu ataura kuti mudzimai handina iye zvino handisi kugara naye, saka iro rimwe dare rakazvimirirei. Zvino dare riri pano nderekuti Tezvara ari kuda pfuma yake, ndo yaanyora ine zvataurwa kana mamuchizvidzwa zvine mimi. Mwana anorodzwa nababa. Kunyange mwana akaita makutukutu emari, baba andobvisa dhoro kuisa pamusoro ndokunoroora mwana akuenda muruoko. Danga rinotariswa nesisusu fanike isusu kana takuti takuda kuti tinototarisa danga renyu mwana wenyu ndiye apara mhosva. Munoti kuti pamusoro yeizuri pamusoro yemakurukota pamusoro vedare chokwadi mwana uyo haana kuroora, asi chakamumisa ndechoti mashoko aataura wekuti ambuya vakataura kudaro vakazosara vaenda kune uyo vabva kwatiri vakati makabvisa tsvakirai kuno makaisa kunani. Kati tsvakirai kuno inoenda kuna murungamiri wogavana zvikanzi haisiri kati chii chikonzero ai mwana wenyu acharoora kaviri. Ini ndiye ndinoziva baba wake, ndiye ndakarera mwana uyu ndakarera zvakakwana. alright, ambuya ava ambuya vakafa hatiti mukuzora mukutaira dare munhu akafa. Ndo iye andachataura pana ndakati amai ava ambuya ava vanogona kuti nhasi oramba muzukuru mangwana rozomugara. Zvinezvi mashoko enyu amuri kutaura mashoko emunhu akafa. titendere kuti ndiende mberi. Endai mberi. Right. Tabva ipapo mberi kwatiri kuda ndechekuti ndekokuti makazoratidzwa baba wangu. yes Ndokwatiri kuda right makasiya maoko. toenda mberi taakupurazi manjwe adzimai yangu anga kuhetsekera vaenda kunesa mapepa kumashedhi une mukuru wavo kuti azoenda kwavaruma. Vachibva ikoko ndovasvika kukomborwa vachikuona pane mumwe anonzi Kaineyerera pakaungana vanhu akati
iri ndobasa redu ke chii chakaitika ndobva vaenda saka nhasi chii chaitika muzonzi mune maprofita maviri umu ari kushandira vanhu asi vapiwa mvumo nevemusha maererano nemapepa avakajeka regai ndinobvunzira mwana wangu achiona kumozambique vachisvika vachipfugama zvikanzi hamari dare renyu ndiri kupedzisira ndanotora mwana wenyu ari kumba kuna mukadzi wake wauyo ndiye dare rabuda pabhandirida obva vaenda ndiri kundati handi ndobva tasvika zvikanzi pindai mese baba naamai nomwana wenyu muona obva tapinda zvikanzi right nyaya kudaidzirai mimi nani mudzimai wako baba naamai handidi kunonokwa nebasa iri nhau iripo ndeyokuti mwana wenyu acharoora kaviri chiruzivi zvikanzi right tichifamba nenyaya hanzadzachireva adzimai munodaidzwa nemutupo wokuti udii zvanzi kuno here kwazvikanzi kwamakatoroka nzandinodaidzwa nemutupo waikoko zvikanzi nababa arikuwa baba ariko here zvikanzi hongu vakomana vaya ndobva vaseka vari vaviri zvikanzi haiwa izvozvo haasi baba wenyu arukwa baba wenyu ashaya kuti anga kutsvagire kupi nekuti vanhu kuenda kwakaita mapurasa achaziva kuti mupenyu so ndobva vati zei ndichanzvati right baba wenyu ari kugovernment farm ndokwaari kudownde ndobva vati futi zei hazi right baba wenyu zita rake repachitupa anonzi ningi ranga riri kachirungu zvichati auzokubata munhu repachitupa ndopa vakazoti raanozikanwa iko kana nekakadai anonzi mavhuto kana muchida kutsvaga pane mapurazi mairi akaganurana newaya ndokwaanotambira uoko kwatogavhiri vanobva atambira right amai venyu vakagona kusvika kuno here kuti vanozivadai amai vangu vanozariwa kuti vasvike kunoko hazvitombiri anzi orit davanga vaya kuno ndonozivadai right ndozvandakudaidzirai kuno kuti murume wenyu acharoora kaviri right matauro titesere muromo ndomatari right nhau iri kubuda panapa inyaya yekuti vanhu varoorana vari vaviri baba imimi makanotora mudzimai wenyu ane mumwe mwana here takatora sina akatora sina zvino nhasi pari kubuda gomba asi ndakamuitisa rumba kwavo saka ndisikaziva pandakapisa rumba kwavo ndopawakataurirwa asi lezvi zvekuti semafungiro angu pamusoro ya awazi vakanga wakaudzwa nemaprofita zvinhu zvanga zvakanaka kuti wangada wakanditondiri munhu ndakatoroka wangada wakandakuruka ngeti mukuru wetinzonyaya iri panapa hapana zvaimborema kufamba inini newawa handitiri shamwari neshamwari ndingadai ndakanzwawo daro rakunditsamudza pandakarinzwawo nemuprofita ndakabvunzana nazimati vadzimai asi makanditi mimba ndeyangu isiri yangu here saka ndakutozvinzwa nowakwasha kuti ndiwakati mimba ndakashanda ndikarera inaisiyani izwai nyaya dziri kubuda panapa nyaya dziri kubuda panapa dzakarema kuri kunzwa inyaya dzakarema Ndikubonoke akakanganisa kupesanisa atizvara yedu nemukomana ndambuya mai vambuya vamwe ndo vane mashoko avakaisa uku kuti no pfuma pawaisa pabasiya muprofita angangoya zvake but ambuya mai vachiti ndovakarera mukadzi wedu pavaitaura chiti kana makuda kuuya nechipiri munouya kutanga mauya kwandiri then makauya kwandiri ndozokurakidzai kuti kumunofanira kunoisa pfuma saka zvisirei mangu sekutonga kwamatauro isu hatisi kuramba hedu kuti
vatezvara vedu vatikaya chiri kuti tine mhuri nawo, tine mhuri hatingamboramba kana zvakaita sei. So isu tichivatezvara kuchena kwokunzo tinenge tichitsvagawo zvishomani zvishoma tokudzopaiwo pfumani. Aiwa, ipapo mukutaura zvakanaka. Kutaura zvakanaka. Regai ndikutaurirei nhau idzi mafambiro adzinoita. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Rubai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 Muharare. Mwana uyo haasi mwana wokumusana. Ndizvo? Haasi mwana wokumusana. Munhu akaenda unoroora mudzimai wake. Ndokubva vabereka vana. Atitizvo. Zvino nhasi gomba rumeiri ndori kuzikanwa nambuya. Ambuya vacho vakafa. Ati urubata. Now uri kubuda nevakwati. Vakomana kwavanotora. Inini ndiri kutika. Ndiri kuti inini nhau iyi maitaurira pasiri. Maitaurira pasiri kwakwati. Haukati iwo wakapfugama kuda. Ko wapfugamiri. Kuno babasiri asite zvaro. Chopfugamiri. Ndogara. Dawati tinogara pabhedi nokuti ava havasi vateza vangu. Muromo iwo waita iwoyo unofanira kuripwa iwo tisataitira. Wapita hofisi isiri apo. Order uko. Baba muri kunzwa sei nekutaura kuri kuti vakwasharira ndatobatikana zvinebongo vapenyu adziswa nemukadzi wangu ndeidzorera kumba wengu ndaridza kuti vana vangu ndiwavo wavo vanozoonekwa sho wengu ntora zvakadai. mwana wenyu ari muno ari muno Sebenarnya satu orang mesti bertukanya. Satu orang mesti. Aduh. Dia mana ini? Dawi tu tahu loh mana ini. Wakamusanganiza naye. Simu za Zambia vanhu kwa Ava ndio wakaenda kukuta kwa Mungu. Vakauya naye kumba kuti kwandaoneka roho kwavakaenda kukuta yao bwana vatode kushandira vabva dakana shedzwa na rapina mkichinga madagara
vavatanga kuti ko mutupo muneshedzwa nawo ndiwenire ndikati kunokwenda kuti kumushando zvavika kuenda ndachienji zvazvaorit vavati zvoni umaendapo ndikati neyangu vari zvazvanzi aorit vavazoti ende kunobvisa zvinhu zvirimba menu zvakawadzika ndandanobvisa zvinhu zvangu apa ndozvakachitorwa zve zvangu vadzinguva kushanda zvikumbo kwangu mamuzvisa zvio chipireti anzi mwana murume ndiyakaenda nemuprofita kumba kwakusikudzidza nyaya yekuti waishengedzwa nemutupo upi kureva kuti uyu kudhara nepaakazozichienda unobvisa zvinhu zvako zvakavanzika vanzika ndofunga muprofita aida kupinda kuti ashande baba machena musoro vakasangana nenhau dzakawanda vana venyu vamunawo havana munhu akambomutaurira kuti havasii ofisi yapindwa mwana wechihope yamatsikira oyini haisiri kutaurwa pakuita tizvarawakwira kuti atapfuma yake imi ndimuri kutaura imimi kuti takadzi tingarooreka ko zvino kana kuri kuroora kuri kuroodzwa nedare rinei hatiti tine marekodzi anoratidza iwo kuti pfuma yenyu yakadyiwa nevava kana zvamuka isusu nyaya dzamakaita nemaprofita okuti hatisi hatidumbodzvinzwa futi nhau iri panapa ndeyekuti tezvarada pfuma yake tezvara zvavari kuda pfuma yavo imi ndimi baba munofanira kupidza pfuma kuna tezvara saka isusu tiri kuti ndo mazuva anga akutaurwa nemwana wenyu mukomana mukuru atiti akanakisa anga akutaurwa mazuva akanakisa ndanga tatomboumisa ini ndii takuti nekirikini tinobhatira zvedu pfuma iwe ipichana pichana atinditi mwana anga atoona kudhara kuti dare raraswa nevanini navo baba hamaifanira kutsigira dare iri sababa vaifanira kungoti ichokwadi pfuma tiri kudi tiri kuiziva mwana wedu uyu abereka zvino tiri kuiziva tiri kugadzira tafunga kuti tinobvisa zvakati ndo zvinhu zvataa ndichifungira kuti zviri kuuya nenzira iyo zvino imimi manje mauya nenhau yokuti tiri kuda kunotaura kuti havasiro baba vacho chaivo kuti tisabvise pfuma atezvara vakatambira pfuma yokurorerwa nomukuru tite zvine imimi muri kutaura gomba rumwe muri kutaura imimi gomba ndo ramuri kutaura saka isusu tiri kuti nhau iyoyo inyaya yatiri kuti hatitarise kwese isusu chatiri kuda tiri kuda isusu nhau iri mudare yekuti tezvaravada pfuma yavo ndoti kuti hangu yangu ari kutaura kuti hatina kumbinendawo ko
apa vanomuprofita unamuprofita dzatinei pasara dzimwe murundi kuti dzitaura zvese kusvika nemudzivu chaiwo kana kutaura zvokwadi kuti mhepo yekokotererwa iri kubva makabeuka Tunaonesa baba kanisa kuti inini ndimwe here muda kumunotsvaga baba wenyu, ndimwe here muda kumunotsvaga baba vemunoora. Ini kutera matsimba akatsikwa kuti akafanirwa kudaro iwanetsanangudzo Baba vakunga mataura zita ramataura ramati ndiro zita rechi ndiro zita rebaba womunoora wenyu. Anditi muri kutarisira ani achienda kwakare kune munhu wamataura zita akataurwa nemaprofita, amuri kutarisira kuti achienda ikoko ndiko here kwamuchitakura pfuma muenda naye inini? pakanzi endai munoronga nabereki venyu kwamuri kuko kana muchikwanisa kunotsvaga baba wenyu uyu kuwacho haangabva munotsvaga ati zvakavasa zvino isusu pana nhau iripo ndeyekuti tezvaraona pfuma yavo yakuira dare iro dare ramuri kufamba nare iri hatizivi. Musha mate zvarakumudza mananzvenga mafuta ari kurehwa ane pfuma yakaenda kwamanhingi munonzi mate zvara mafuta akaendesa pfuma here manzvenga haana Mambo mashoka kudzokodza kutaura namukuronga kudamba ichizvaro chive neZimbabwe hawaigoni kudzokodza kutaura mashoko okukutsanangurira ine mhaka yekuti mashoko anorwadza ichitu mashoko atoparadza mhuri yakawandisa muno zvekuti ndinogona kutongobatikana katongoura mudzimai wangu ndotoparadza ndotogadzira imwe mhosva kubva pakugadzirwa mhosva nemunhu asiri kuda kuti tiyanane taikuda kuti tizoyananiswa asi ari kundaridza pamberi kuti ane humwe ufungwa huri mufungwa make hwada kundaridza kuti akanyanya kungwarisa maningi. Ndiri kukumbira mukungi yangu kuti titaurirwe nedare titeerere zvatainga kuno kudare. Kana wasingakwanisi kuroora zvina ndinoudza kuti hatikwanisi kumuroorera munhu wepa kuti wandudze zvimwe zvinhu zvinondibata-bata zvakutaura. Tapedza. Right. Chitikai pfungwa dzenyu. Ina handina pfungwa dzandinadzo. Aiwa, vatibvunzwa baba ndinokutika tezvara vanoda pfuma kubva kumukwasha wavo. Mukutaura kuti imimi havasiyiwo tezvara vacho. Saka muri kuda here kubvisa pfuma kana kuti hamusuda kubvisa pfuma? Ndopari kudzitora kunzwa pfungwa dzenyu. Ina handisiri ndiri kuti havasiri. Taura remastara ndoita. Saka panguva inei chaiyo ndinofanira kuibvisa panguva inei baba ndezvekudai chisiyana ndezvemaprofita kana kuti midzimu yamukanzwa kuti ava vasine hirenya ava ndivatezvara vakuda pfuma yavo munovapa pfuma yavo kana pazoya mumwe munhu achitini ndini tezvara ndaifanira kupiwa pfuma momuratidza kuti enda kuno uyu ndiye akacha pfuma yavo inofanira kubvisa pfuma. Tinotenda nedzidziso yamatipa isusu zvaito zvaane mukoo nokuti kana zvaakuya nematsamba ekuna mambo tinovimba kuti tichaita sekudaro zvamataura asi kana chazonzokawo tinongodzoka kuna mambo mambo tibatsire ipapi patakambotaura paya saka isusu tiri kugamuchira inozara sekutaura kwamaita tinodaira kuti pachayatiwo kana kwachena taendesawo foji tinouya tochanga tinodzoka tinozoita sei tombouya tokanda kuno totenda baba. Munoza mazuva akadai anodzikamisa ngaariwo mazuva atinenge tichitarisei anofanira kunge ariwo anofanira kutaurwa nemunhu mukuru. Tiendai munogara pasi pavo
ende munogara basi ndanzwa kuti pepa redu rinenge rairemerwa anombotora nezvaarobhozi makuata chikomba yairipo ndeyekuti mudare muno mumatopinda mhepo yakaipa hatisati tazoonesa tinoda kuedza kuona kuti chokwadi mukwasha angataurire mashoko akadai wakwasha ndiri kuti kwamuri munofanira kubata mbudzi Mungu mama. manzo batai mbudzi yekubaba matatsa mazvidzi tiri kuda mbudzi iyo uibate musi watiri kuuya next week padare renext week iri kuuya musi wa 1 February. Mbudzi iyo munenge makaibata yemashoko amataura mapinda hofisi isirei hati ndizvo hazvisi izvozvo ndinofanira kutaura hazvitaurwe neni kana kuchana hatiboda kuzvinzwa isusu taakuchitaura nenyaya yepfuma iyi pfuma iri mumarekodzi edu inofanira kuringwa neni tatopedza nyaya Não, é a pera. Plus, imimi manje. imimi muri kutarisira kuti pfuma iyi iri kuya rini Júnior. muri kutarisira kuti muna juni mati muri kuunza zvakadai sango hatataziva kuti tinotipa sei asi tichaona patenge tabatwa ipapo tinofanira kuti tive takabatwa apa pane maudingi pane chiya right isusu tiri kutarisira kuti atleast tiri kuda isusu kuti atleast unofanira kubvisa kuuya vakabata mombe mbiri to start with kuti ndizvo uyai makabata mombe mbiri nezvama izvi zvama izvi kunzicha totambira masungiro mbudzi mbiri 12 meters chira ne8 years pamusoro zvokusungira izvi unza izvo masungiro nemombe mbiri ndozvototanga tinazvo izvo zviuye